uradi yako mzvuru tine makasunga mushe kuri sei kunobviwa tine nawo mushando kubva kusha kwangu Chipinge iye zvozvo kugara kupi macheke pachibhande papurazi pakeji handiti ndinambozwa waimuna sekuru dzimwe dzenguva sei achiita zvekubvunza munhu kuti ko zvakafamba sei vanenge vachingobvunza sekuru sei muchizobvunza nyaya kuti nyaya yakadai so ngomubvunza chimudzuka aiwa tenda naye dhara saka patenda akuzongotaura tichimubvunzurudza iye pete zvakati zvitaurira kachinambura kunanga achati ndifana profita sekuru sei vari kubvunza munhu aiwa kutenda kutomboshanda naye saka iye munhu anenge azvipira sekuru nyaya anokati bude chi pamavhidhiyo plus makasazobvunza vanozozviziva sei vanenge akubvunzawo kuti sekuru sei vachibvunza aiwa tenda tomushanda kudhara munhu iyeye saka tenda ada kuda kuti iye sezvananga wazvipira kuti kuda kuti nyaya mubude pavhidhiyo handiti saka tenda aita ngeti akutanga panyowani tichimubvunzurudza right sekuru kuti vanhu vazive kunobva nyaya idzi nekuti chandoziva mabvunziro atinenge tichiita toda kuti vanhu vadzidze mumwe anogona kunge ari mudambudziko rakaita sairoro asi asingazivi kuti help ndeyowana kupi uye zvakare sekuru kana vari mudzimu havabvunzi sekuru vakabata muroyi vatopedza isusu tisiri varoyika tisida kunyatsobvunzisa tizive kuti saka uroyi wakatanga sekuru anoti uri muroyi ndakunyeba akangobvumaka 2 minutes matoshandira munhu isusu vemakuhwa manje kunyatsotsvakupinda munyaya mache sei sekuru havambobvunza zvavatoziva kuti munhu kana achiroya anoroya sei handiti aya pakanaka sekuru takapesa last time tachiti wakamunhu tamushonga kwandunge nasuno waya nebepa rako zvawakanyora sorry chekutanga muzukuru kutaura kunenge unomutinetsei ane dambudziko rekuti kuhwara kwaakaita agononyatsa kutaura zvakanaka handitika aya pakanaka sekuru tinotenda taura tinze usiku wangu ndikati tekutanga ndakatanga ndiri grade 3 ndakadaidzwa ndiri kumugoti ndichobva ndatoshandirwa chipita nane chipedza chisumuka zvichifamba nana baba nana mai sazvadaro zvaizvo zvichifamba chobva ndazotanga kuti kunde mudare kutanga taibata tete tichitofamba nawo mudare imomo chobva taenda zvekudare futi yobva yazochinjwa chizvaizi tete akaisevhepo pendiri yechirume handiti saka zvadaro zvaizvo zvichizozvoda kuti zviripo saka zvadaro zvaizvo chobva tarakumbishana mushando zvakakwa samhanye pamukano kutaura baba yobva azofa 2007 wasara ari baba nenini namukoma tichobva takutosimudza nyaya yacho ichobva yandosiyiwa yakadaro ndakubva ipapo ichobva ndazondosiyiwa ndakadaro chindozvifambira mumaprofiti ndaitanga chipinda mumaprofiti then baba asati ashaika zvichobva aizi ndikini zvakazvinetsipa ndaichinamate majeke hapana hapana kakatenda ndikaendikwana tsika mutanda ndikazivida kuti hama dzako dzinge dziripo hapana wakatenda saka zvadare zvaizvia tichobva tazoningiriki nawo baba inge achiripo right pane ndida kumbokubata marumumbichana watikutukudza nhoroondo kuti ndaifamba ndichibatana natete dambudziko rako iwe ranga rimbori dambudziko reire waifambira racho ndisiko mweya wakasike pendiri mweya waita zvekuita sei mweya wemuzukuru waibuda achiti ndichitera tera ndiani wakarorwa tete kati tazidi kuba mudurereka tambodzoka kumashure patakamboshandira kudhara paya paya sekuru vachitaura vachipa nhoroondo kuti waita ukabuda panze uromudika waiona munhu wechirume ndaiti ndikazi enda utichire ufu kana ndichienda kana ndodzoka ndaione munhu murume ane kabhegi echibva wairota here kanti waiona ilaivi kutoti mwana unonzi ndauchere upfu kuri kumanhiri paya paya ndinota ufu mukicheni ndatire ndoende kootora ndodzoka ndotosangana naye munhu ndomhanya ndosvika ndopinde munhingirikini mumba munana mai kana nababa ndozobuda ndotarisa ndonoti munhu yachipo ndomona wagara watarise papa
ndozvaiitika izvozvozvo. Wakazviudzana? Ipapo pandichaziva kuti ndakaudzana mai ere kana kuti handina kuudza nguva kuchiri kudiki. Pozoyazve pamwe pandakati inge atori kumasikati chobva ndichireti ndaida kupinda mumba ere ndege ndakanozwa vanhu chiti handizokwanisa kuzovhura dhoo. Then izve ningirikini tochimboti baba vafa ndakazotorwa nditete akabve kunonzi kwachibuwe chobva auya akazi ndaimbotora mwana wangu Ndichitambudzika ndobva ndatorwa ndobva ndaendeyo ndichisvika ndakatosvika n'anga yacho itoripo dzati akumanheru kazi izvoni anhu tobva atopinda mumba isusu tobva tasare panze nevana vatete papeni zvokaitwemo zvadazvia zvakabva atopinde mumba meya ndobva tazodaidzwa isusu tapindemo akasi hazvitaurwi tobva ndakatiswa huku yehanga dzedze mablack and white dzedze ichopedza tobva taende muri zvimba zvekuvaka zvezvezvi zvobva tatopinda akasoti takutotsva tobva tatomhanya sazvatorezvezvi tobva tatokwaedza baba uchobva akabva azotaende kobviswe nyora dzabviswe nyora baba uchobva azoti ndaakuenda wasara ari tete uyauya wabva atoti atange kutaura baba ako aiwatanewe zvakawanda zvechitaura ndikati tete aitaura zvokuti baba ako aiwatanewe ndi hanzvadzi yababa tete ayaya asi aingamboti azi isecret hazvidini hazvitaurwa. Imi makanodanana baba wako here isecret? Makanovata mese nababa wako here? Kwainga kutaure zvaainzwe munhingirikini danga mun'anga iyeye kwatayainzanisrai unozananizvomukwasha zukuru unozani mashawa ingati inonzi mashawa mwana mupambo zukuru makamaenda n'anga kupi? Kwachibuwe ndokupi? toda ichiredzeroti saka zvazvaizvo ndikati tete ngatema wakambuda itaura ndikandosvikapo akandosvika ibenziri une ushungu dzamwe chobva ndasvika chobva ndazvisvika tete ndati chobva ndatotakure bhegi rangu chobva ndakate kamari kawo ndakuti chobva ndatobve kwachibuwe ikoko ngetsoka kusvika kumba kwedu isu bechinafuko ndokuti chiguma kwacho saka svika bechinafuko zvacho chobva zvapera izvozvizvo ndichobva ndagara ndobva ndaisito taite ndezvekuti house division waishanda pausgere wacho? Ndaishandira pamudari ndichobva tapedza ndochoshanda chomboenda kuchodzoka zvomba ndaende pano muprofiti kazi izvoni nyaya yako inodipa nevabereki kuda kusvika kuna vabereki hapana undotenda saka zvadaro zvaizviya ndopakazoti tagara ndazoroorwa. Unanangani mzukuru wako? Handina kana mwana. Shame. Ndakandiite nhumbu 2 dzichibva ndazoroorwa ana tete uchobva uya inge yakabva kumapurisa ndakati zviya zvekundonyeperwe nyaya zviya zvekundositeterwe nyaya wakanyepera kunzi kudii? ameno akaende koti chii kumapurisa kuti kudii mhosva yakasungura inge mhosva iyi mhosva ndikatoti hapana kutaura chokwadi mhosva yandakamuitira hapana mhosva yakapomerwa yokuti zosungwa unofanira kuti ndokunzi Sekuru Kanengo vakaambudzi iwo wasina kuba chiti ndakangozvinge ndakandosenda zvinyoro kumboko inge mhosva iyi ndakanzi izvoni yozodaidzi kuti yakazoenda kubudiswa futi kuredhiyo kuti inozi Diamond FM vakazi chiri kurima zvakanzi izvoni ndakauraya ndakaputse imba then ndiri munhu uya munoti munhu ari bhondi uyoya ndingati ndo zvakada kutaurika ipapo then zvadaro zviya ndichobva ndakandosiye dziyo ndobva ndatoyekwa mudare kukoti ndobva ndasimuka ndangoenda neID yangu ndobva ndazvese vana mapasipoti mabhethi hembe chizvese zvakasara ndosvike kumba ndobva hapana munhu akamboyatenda nyaya yacho chobva ndataurawo ndobva ndaende kumupurisa uri kwamaunganidze kazi izvoni wakazotoshaika ake mupurisa wacho ndobva ndasvika ndikatobva ndamutaura kazi nyaya yako inonesa ngekuti aona kubviswa iroka inofanira kuti itangire kwamambo izvoni udzoka upi kumapurisa ananati uchobva auya ndobva kazoya baba akati nyaya dzasini kuzonetsa nyaya kuti wakazi hapana nyaya yako inodini inotonga pano ndobva ndatopera kuipai
then zvadaro zvazve takatogara tete wakabva azouya zvekumba auye kumba apa pandaenda chindobva pandungini chaiti muupenyu hwangu ndondoramba mwiri wanga usifitiba ndobayiwa bhokusana chizvakaiti marwadzi mumwiri wese sazvadaro zvazviya ndobva ndachitobva atete kwabva achizoya takatogare pachoto agara onga uchinotoenda havo oti izvizvi zvinochipera mai wototi izvi zvinochisimbawo akanyafa todaidze majeke ndiani majeke ichechi then nyaya yacho yakati kudzakadzera then zvadaro zvazviya tobva ndatosimuka hangu plus futi ndine problem yekuti nditi nyambori paudiki pachipo papo kubve kuprimary ndaingosimuka zviya zvekutosimuka tobve pamba totoenda ndakatanga kushanda nditori kumaprimary grade 4 grade 5 ende toshanda hosigero ndosimuka kutopomoka ndongoenda ndikatombotizazve pamba chazoti chichai chaitika zvazvekundoti munhu unondosimuka wongoenda ungazimwena utombosa utombonditsvaga ndikatoti ndozvinoitika plus zve nekutoti ndakarara pedzi ndorota ndichibviswe zvinhu mumwiri kana kurota mushonga uchipwititidzwa kana kurota zvekuda kuhiswa zvazviya nguva dzimweni kutoti ndanhingirikina ndauyu ndakarara ipo papo ndotooneka nakamunhu kadiki kechiuya kana kurota ndichiyamwisa kana kurota ndakabereka mwana kana kuti zve pote ngirikini kare futi pachinhu pandakatanga kuuya kunokuti muupenyu kana kanyandi pamuprofiti kana kanyandi pang'anga zvaizi handifaniri kusvike munzvimbo yeharare kana kushanda kuno ndainoshanda ndiri mwamutani chikonzero handisaizivi kuti chizvo zvairevei saka rimwe regore ndichananga ndouya kunoku nditori mubhazi ndakatanga kurwara ndadarike Christmas pass kurwara zvekuti ndakaoneka vision yekuti ngande pane anhu ari kutorwa ndiri mubhazi imomo saka zvinhu zvondinetsa kuti zvairevei pozoti pane ndanchidotaura kuti zve ndichitouyazve kunoku ndoda kuti ndakakuda kushandirwa panoite mishonga inopiswa ndozotosunga ndotofuratira kudai ndakarara ndati mubhazi kuuya kunoku pakaite mukadzi aisenge akapfeka hembe dzakachena asamini chachakaite breki zvakaonekera akaita sangeziso riya rakari kuti ziso rinotyisa riya sandiri mubhazi imomo pakaite kuite miti yega ikaite brown asi yaratidza kuti miti inodzodzwe mafuta yote ingate yakasungwa masaidi ndakangoibata kudai thenizve ndichitanga kusvika panapa pakaite inga mino chinhu chakaite black chakadai pakamusoro pacho pakaite chakaite glasi pozoyazve murume waingwa ine bhasikoro reblack ichitengate munhu uyo ari mutete ari murefu ichitengate munhu uyo zvekuti wasiiwa uyo wakumhanya kuteerera zvazvo zozeyazve ndito chakaita zvembwa chakaite krimuchichi chakadzokerere pagenda chakandonirikina ndichiuya futi kuno pakaita senge ndakuda kuya kuno ndichikandechifamba zvoitengeti pambapa ndakambopashanda ndiri kwamutaruka zvoitengati pandaitobuda ndichiteera mai vana mai ngatenga madzimai mbwa mbiri dzotobva dzanditeera imweni yachobva yadzoka asi imweni yakamhanya kutondisungire kubatire tsapu kundirume tsapu kozoyazve pandaintoka ndakarara ndiri kwandiri kumacheko zvakazizvoni munhu uyu handisada kutanga mazita munhu pakaite munhukadzi ndaisanganisanga naye mukati area yekumba kwedu ikoko ndobva ndasvika chosangana naye asangana naye akati wasara nawa munyama uya asi waitengati une manzwa amweni ado kutaura kozoyazve ndiri kumba ikoko paudiki paite nyoka inenge ine brown brown kagold yaiti ikapinde muvhu yobuda yopinde muvhu ichitenderedze musha
ndozoiona ndakaiona ichakafema ndichizorotazve ichitetepa ndakazotomborotazve ichitombo ingate yapiswa nyoka iyayi asi izvizvi ngati ndandabva kuno kuenda ndaisati zvakaite zvadzimwezve dzakaite dzakabudisa musoro dziri mukati mwezvo zvekuti nyoka dziri 3 ndichobva ndafamba nyoka dzedzobva dzabuda ngati ndakadzisusa kudai asi dzasiya nemakhala. Kumacheka unogara nani zvinezvi? Ndiri kushanda papurasi. Papurasi. Alright. Mumhuri menyu une vakomana vaningina? Tine mumhuri tasara tiri 7, vakomana 2, vasikana 5. Handiti padambudziko raunosangana naro vehukama vanomboda kubatana newe here kuti unobatsirwa kana uchida unobatsirwa? Tingangoti ini pakuona kwangu hapana, pakuti problem iyi inoda kuzi ishandwe as a family, mhuri yese iripo. Saka inozikwazi inofanira kuti ishandwe zvakatonaka, ngekuti ikasashandwe zvakanaka inopedza kuuraya vanhu. Saka ivo vanoti chivi dzimwe hama dzavo idzi? Ndichikuite house girls here, ndakatombounganidze mari ndobva ndati ngatishande zvinhu izvi, ndichobva ndatobva nemunhu wacho kwamudari wakauya mukomana 1. Vamwe vese havana kuuya? Hapana wakauya mwe. Kumusha kwenyu ndekupi? Kuchipinge kwaNyonga. Handiti pawakaenda kwaNdungiwo chii chakaswedera? Ndakasvika ndobva ndapiwa mishonga ikazonofanira kugeza, ndikasvika ndichiita kuti ndikuti problem iri pendiri ipere, plus zve nemari dzangu dzidini ndione mari yekuzvidini kuti ndishandire. Ndozvandakasvika ndichitaura, ndobva ndatosvika ndiyogeza, ndageza mona kuti ndakazotourasa mushonga wacho. Uchiti hachakuitika wapo? Patakaurasa hapana chakanga chichiitika. Hapana chaitika? Asi wakashanda here zvawaida kuti zvi? Hapana, ngekuti urwere rwagara kundoripo. Patakazodaidze chechi yemajeke ndopakasitanga kuti pane zvishingi zviya zvine mwari nazvo. Ndopandakatanga kuzoti katika kutorombeswa pakadii ndopandakatanga kutonasoziya papo. Dasizve ndine problem yekundotukwa, kundowengwa, kumirwa dzemusadzi ndisingazivi, kana kundosangana nemunhu wotondisema. Nawidzi Plus ndamutaura kuti baba akati aziva hapana nyaya inotunga yako kana zvekuti nyaya inogarirwe dare dare kuti itongwe naye. Alright, Sekuru manga muchida kutsindira nyaya yemuzukuri. Unoona Nawidzi dzakanaka ende hakuna chinhu chisingaperi. Handiri kuona nyaya yemusikana Ndisipiwe ndidzo dzidzi nyaya dzacho. Isusu handikuudzi munhu wakutinenge. Chekutanga ndoda kuti iwe uende kuhama dzako undotaura nadzo, nekuti ukatadza kutaura nadzo ini changoita go-back center chete, nekuti ndonyaya dzese dzoka futi bodzi munochandika chekuti muroyika vamwe muroyi anenge ari mumusha, asi vamwe anenge achibenefita nemuroyi, vamwe havasi kubenefita. Mumwe munhu akagara zvake haasi kuroyiwa, haana chaari kuitirwa nemuroyi iyoyi, asi mumwe munhu ari kuchema. Saka patikazoita go-back center ikazobata muroyi, vamwe hama dzenyu dzakugumbuwa kuti wakazoendera sei wega kun'anga, chikaupa kuti uende kun'anga iwo chii. Ndide saka ini nda kukubatsira dambudziko rako ripere, and go-back center chinhu ndikuiita ndindika zvidzoke iwe usununguke, zvidzoke kuna vanhu vakuita izvozvo mabasa paupenyu hwako. Asi da kutanga munhu kuti ndinhengi kana ndiani, tidangoita chete chinyararire chete nokukusunungura mhepo kuti ugare zvakanaka, uwane kuona murume wako, uitewo mhuri yako, ugare zvakanaka, nokuti Mwari achisika vanhu, Mwari akasika kuti munhu wese anofanira kuva neraramo yakanaka, anofanira kuva nemhuri yake, anofanira kuva nemurume wake. But isusu vanhu vatema tetakuzoita inonzi African remote yedu, takutanga kushungurudza vanhu, mashungurudza vanhu, takuvhiringa vamwe vanhu mukurarama kwavo. Saka nyaya iyi yakafanana neAsipiwe, ende haina kusiyana. Andisipiwe akari 1 tikaenda go-back center, hama dzacho dzakatanga kumupopotera kuti kweiwewe
Ukazoenda sei kun'anga sipakabvunza mvunza ana baba kudambudziko rangu imi musingarizive here anditi vakatairiziva nditi saka ndodambudzika nemuzukuru wangu uyu anda kubatsirwa tange tagombe kuti senda zvipere handiti unoiti chi irikutowana sekuri kuratana sekuru sorry inini anditombotye pangoti ndakasvike panguva yekutomire mudare ndiri 1 alright natetewa ndikati ndindokosunga zvanani titi kunyambofamba munana sabhuku wacho mawitness waripo sabhuku womuvillage medu nyaya unotoiziva tatienda tese naye sabhuku waifambirawo nyaya dzake asi waitotongwa dziripo nditori 1 ungazvimiririra wakazvimiririra aisa ndinodambudziko zvekutanzi tinazoda sabhuku tozoda saka inini zvataura sekuru hapana chendoramba ndinotodai kuri kuti ndinokwanisa kutofonere ndotojuse mari ndotofonera namukoma kupari kuSouth Africa ndofonera ndonyaya dziripo kuti mwaimboramba nguva yesei kuti mwaiti hanzi ndezvasinikiwo unofa akadaro ini ndo zvandakuita iyo ndichigara ipasi mofonderana modini motaura monipe anza inoti wangu kana kuti keti waudza kuti sekuru vanoita gombekiseni tisataita handitika bosi tinopa last warning kuti bosi wakawira maoko mangu aiwa isisutoroka nokufa hamene zvazviniko handiti aya tinotenda zinikiwe